Ndamira pamberi penyu ambomutasa ndakamhangarira murume akagara murume anonzi Simba Saunyama. Murume uyu tinogara kuchisuko. Takatanga kunamata pasori ratakavhura rinonzi Parusare. Tanamata pasori ratakavhura iroro pakazonga paine nzvimbo diki yekuti vanhu kana vaungana vaisakwana kuti wagare kana kuti wachinamata vari ipapo. Takazochibva ipapo tikazoenda patava kunamata izvozvizvi pamagarandege pasori rinonzi Chikomba Sori. Taenda ipapo murume uyu ndo paakazouyawo iye achibva kuchiweshe kwaanga ari ainewo mudzimai wake akazoshaya waakabva. Auya murume takatanga kubatawo pamwe chete tichinamatawo naye. Tanamata tatifambe fambe akaita vamwe vaprofita vakati wandei kunaizi maigeti vakauya tikanamata navo. Tanamata navo maigeti avo iye aidzinga maprofita aya. Akauya zvakare umwe muprofita aizi Pazamasango amboitawo basa rake akadzinga zvakare Pazamasango. Akauya zvakare umwe muprofita ainzi Eunice iye akasvika pakudzinga zvakare Eunice iye aingoti maprofita ese anenge achiuya aiti imini mese hamuna mweya painimi hamuna mweya waMwari, inini chete ndine mweya waMwari. Saka muna sori takatunamata tisina murume takarivhura 2007 ndo patakavhura sori. Inini ndanga ndina Carlton ozoita muIshumaeri. Ndiwo vanhu vatakaenda kwaSabhuku Chisuko. Tasvika kwaSabhuku Chisuko tikati nzvimbo patinonamatira pari kuita padiki, saka tatichidawo nzvimbo yakati kurei yekuti tikwanise kunamatawo nemhuri dzedu tichiona pakatisunungukira pekunamata. Saka takakwanisa kupiwa nzvimbo iyoyo. Tapiwa nzvimbo iyoyo tatinamatei. Chakazoenda kuitika ndechekuti murume uyu akati uye profita pakauya vaenzi vakauya wachibva wamuprofita wakanga wabva ugombe kukaribha wauyawo pasori yekuti undebva ikonibva muprofita wakati iwe murume sei uri kuti pasori panapa uri kutsikira zvipo zvevamwe sei vamwe uri ngoramba uri wega sei pasori panapa vamwe vasi kukwanisa kuprofita uye hapasi kukwanisa kuti pagare maprofita. Paataurirwa izvozvo takangoti aiwa izvo ndezvevanhu vari kuprofita hatipindiri nekuti isusu hatina maziso ekuti tione kuti ndizvo here kana kuti hazvisiri izvo. Vakauya zvakare vaenzi vakabva kumarondera. Vauya vaenzi vachibva vasvika zvakare vakataura nyaya imwe ino sei iwe murume iwewe uri kuita zviri kutsikirira zvipo zvevanhu. Saka vaenzi vavo vauya ari iye aikakavara achirambirana nazvo. Tikati isusu hatipindiri nyaya dzevanhu ava ndo vari kuonana, isusu hatikwanisi kuona. Saka tine mwana wedu umwe wataimbonamata naye akazomboendawo kuguta kumbonamatira kuguta kudo kwanga ari kushanda ari kubasa aritowo zveconstruction zvekuvaka. Ari kuguta ikoko ndiwo kuzochitiwo achiuyawo kumba. Auya kumba iye muprofita aripo Simba Saunyama chibva ati iwe unofanira kuti uzadzise basa rawakatumwa naMwari munzvimbo inoyi. Achitaura iye muprofita mukomana uyu anonzi Dhani ati Dhani unofanira kuti uzadzise basa. Dhani akatiwo ichokwadi nekuti nyaya iyi ndakanga ndichitoipiwawo kuguta kwadandikuzi unofanira kuenda kumusha kwako uzadzise basa ririko kuti kuve nevamwe maprofita vakawanda. Saka Dhani uyu akasvika achibva ati inini kubva kwandakaita kuno kuwanda ndiri kunamata ndakanga ndaakunamatirawo pasori rinonzi reJerusarema. Jerusarema isangano chete rekuti akabvawo muJohani Masowe Chano. Isusu sangano redu rinonzi Johani Masowe Chano. Johani ndiye founder wedu akauya nechinamato ichi 1931. Saka
chishamiso chakazoenda kuitika mukomana uyo akuchitanga kuti akuita basa riya rawakanga wabvumirana. Akataura chokwadi chake, ndaenda kunamata kuJerusarema, ataura chokwadi chake. Isu takaita machanels tinofambisa ekuti takambatawo musoro zvatinoita zvekumusunungura kwaainamata kuti kuno semunhu anenge abvawo kune rimwe sangano kusvika kupinda murimwe sangano zviri pamutemo wesangano. Tikatanga kunamata naye, mukomana akatanga kuchiitawo basa rekunga kuchisunungurawo vamwe vaprofita kuti wawande. Asi ipapo ndipo pakatanga kunetsa, pakatanga kuita godo yekuti baba pawakanga wataura wari pamweya, iwo baba Simba Saunyama wachiti iwe mukomana zadzisa basa, wakatanga kuchipandukira mukomana akati iwe mukomana iwewe hausiwe kumasoeba, uniwe kuJerusarema. Saka ndipo patakasvika pakuti ko tinonzi Jerusarema chii. Saka ipapo mukomana akazoprofita achibvataura akati iwe dambudziko riri pauri Simba Saunyama nderekuti une godo rakanyanyisa rekuti haudiba kuti uone vamwe vaprofita, unongoda kuita basa uri wega. Saka ataura kudaro mukomana uyo akati, Simba akati uyo ari kunditi ndine godo rakanyanyisa, ari kundinyepa kuti inini handidi vamwe vaprofita ava. Tikati aiwa nyaya yenyu taizwa, zvatainzwa nyaya yenyu zvataakuita ini sevatungamiriri wedare repamasowe. Ndikati aiwa zvataakuita baba, isu tine mastages atinofamba ekusangana, nekuti tine nzvimbo mapegi atinotita ruhozi, endai paNativest, endai pamarondero. Tinochidini, tinoendawo kuvakuru, tosvika toisa nyaya yedu kuvakuru. Kana taisa kuvakuru, vakuru vanochitsvaga kuti vaone kuti chiri kuitika, uyo ari kutaura chokwadi here kana kuti anyeperwa ndimi. Saka ipapo takabvumirana tikaisa date ranga riri musi wa15, asi ndakukangana mwedzi. Taisa date iroro kuti musi wa15 tikuda kuenda pamutare paNativest. Taronga date iroro, chishamiso chakazoenda kuitika, tabvumirana sevapostori. Tabvumirana date iroro, tiri pakati pekumira date takazonzwa taakudaidzwa kwaishe Chikomba. Tadaidzwa kwaishe Chikomba, tikati tauya baba, tanzwa kuti matidaidza. Zvikanzi chii chiri kuitika nemukomana. Vatangotsanangurira ishe, tikati nhau iripo ishe ndeyekuti mukomana uyu ane nhau yaari kunzi ari kuita godo, asi isusu takati hatipindiri nyaya dzemweya nekuti isusu hatina maziso ekuona. Asi isusu takati tinoteedza mutemo. Pane matinoendawo tichiti kana pakanzi munhu amuprofita, tine kwatinoenda kuti aone kozi chiri kuprofita mweya waMwari here kana kuti pane zvatobatwa, nekuti vamwe vaprofita vanenge vari kuromba. Saka tinoenda iko. Saka isusu murume uyu tamuti isusu tiri kuenda kupi? kuNativest kwamutare. Saka chishamiso isusu takatomirira date remusi wa15 rekuenda kuNativest, tikutokanikwa kuti ishe tadaidzwa mudare muno. Zvino ishe zvatauya mudare muno takutoda kunzwa kuti munotiita sei, nekuti tanga tiine date iri takutongonzwa imini. Ishe akabva ati nhau yenyu inini ndaizwa, zvandaakuita manje. Ishe akaita hake seanga kuita hake majokes ari kutonga nyaya. Sanga akati inini izvozvi zvindaawo madzibaba, ndaakubve kumasowe. Zvandaakutoita manje ndaakutoti ngatidzokere kwatatira kuenda kurwendo kuya, nekuti mese muri mapostori mozondiunzirawo maresults ekufamba kwamunenge madini maita kuenda kurwendo kwamutare. Saka takati ishe maita basa nekutigadzirisa pamaita, regai tiende tozokudzorerai maresults. Saka takadzokera kumba. Date rekuenda kuNativest ratataisa riyai rakasvika. Musi wekuti ranga riri mangwana acho takachituma munhu kuna baba Simba wari apa. Tikati baba chiuyai tirare pasowe tiende kuya kwatakataurirwa kwamakanga maenda koripota kwaishe kuya uko. Ishe wakati tiendai muzondidzorera mashoko. Saka murume utatumira munhu achibva ataura kuti aiwa ndiri kuuya, rarai ipapo ndiri kuuya. Isusu takaungana sevapostori, takatarisira munhu haana kuuya. Tikati zvimwe zvinogona kuitika kana vanhu paine kutaudzana kudai, munhu anogona kunge aine mafambire ake ayada kuita. Isusu chiregai tipinde mumabhazi tiende kwamutare. Takasimuka sesowe rese tiri kuti munhu ari kuuya. Takasvika kwamutare munhu haana kuuya. Takadzokera, tadzokera tikati regai tichidini, tichidzokese mashoko kuna Ishe. Tikati Ishe tadzoka, zvamakataura zviya kuti chiendai mudzorere mashoko, murume haana kuuya apa. Zvikanzi ko haana kuenda sei? Zvikanzi saka mamafunga kuti ndoita sei naIshe? Tikati isusu Ishe zvatinongoita nekuti kuno chinamato hakudzingwi munhu. Isusu tinongonamata
tongomirawo kuti kana pari kuti zvawataurirwa ichokwadi pachauya umwe munhu achazoya achitaura futi nyaya iyo. Ishe akati ndazvinzwa chiona ndichaona zvekuita. Saka Ishe akabva angodini akabva angomira nyaya iyoyo yakadaro. Saka Ishe amira nyaya iyoyo yakadaro, takazoshamisika zvakare tione taakutofonerwa kumapurisa. Mapurisa akutotifonera kuti ibvai pasangano ipapo. Sangano iroro panzvimbo yaSimba. Simba ndiye muridzi wepasangano ipapo. Ibvai ipapo tikati aiwa munhu weye kana auya ikoko kumapurisa achitaura mashoko iwayo ndezvekunyepa zvaataura. Isusu sangano isusu ndisi tinoziva kuya kwaita sangano. Iye akatouyawo achibvawo kumusha kwake kuChipinge, asi anga achishanda kuChiweshi, asi kumusha kwake kuri kuChipinge. Akauyawo tikamutambirawo semwana wesangano, nekuti tinotungamirirawo kumasoro. Dare ndiwo vanotonga nekuyananisa nhau dzekumasoro. Vaprofita vanenge vatori vana vesangano vanotopiwa mutemo kubva mudare. Kana akutoita zvisingakodzeri, dare rinogona kumutimira basa. Saka isusu sevatungamiri, kana Ishe Chikomba chaiye aitoziva kuti isusu vatungamiri, nekuti patakapiwa nzvimbo kwaSabhuku takaenda zvakare kuna Ishe akationa. Taitoenda tichienda chimusa Ishe tichimukoka. Kana pauyawo vaenzi vabva kure, Ishe Chikomba taimudaidza uyaiwo kumasoro. Tine vaenzi vatisika vana maronde vakauya, Ishe achitouyawo tichipa mukana kuti mutungamiri wedu auya, Ishe vachitaurawo mashoko avo. Tikati saka isusu hatingakwanisi, isusu zvatangoita Ishe vaitounza tsamba dzavaitounza dzekutoziva kuti ava ndivo vatungamiri vesangano. Vachitoti kana paine zvanetsa vachiunza kuti ndinoda kuona vatungamiri vepasoya. Saka vaiunza tsamba idzodzo tichitambira. Saka chishamiso chirongoonesa ndechekuti murume uyu akanga akutoenda kwaDC. Murume akanga akutoenda kwaDC kuti ada kutotora mapepa panzvimbo iyoyo. Isi tochinetseka kuti zvino munhu anotora mapepa panzvimbo yedu here, zvinoita here? Ndipo pakazosvika kuti tachiti nhau iyi kana yadai, nekuti pane musi akazoti ndidaidzire Ishe, ndine nyaya yandaona pana Ishe, ndaona Ishe aita tsaona. Saka pakatumwa Sabhuku akaenda akadaidzawo Ishe, Sabhuku Chisuko akaenda akadaidzawo Ishe. Ishe akauya chibva mutaura Ishe, ndaona tsaona. Saka ndati ndikuitire munamato yekuti murege kusangana tsaona. Isu tikabatsirana pamwe chete kuita munamato yekuti tisharege kuita tsaona. Asi chada kutishamisa ndechekuti takazoshamisika kutoona kuti zvaakutonga zvaakupidimukira. Isusu utungamiri hwaizivikanwa, zvaakuchinzi uyu ndiye muridzi wenzvimbo. Iye obva saka pakazotongwa nhau kechipiri kwaIshe. Ishe vakazobvunza kuti saka iwe nhau yako wanga ufunga kuti tiite sei? Izvo ndo zvakaenda kutishamisa. Uye akati aiwa inini ndini founder. Ndiri kutoda kutoti vaprofita wese waripo wabarwa wacho wese handisi kuda kuvaona pasangano ipapo. Ini ndida kusara nevanhu vangu vandinoda pasangano ipapo. Saka vaprofita wese waripo ngavabude ipapo ndosara, nekuti inini ndini founder. Saka Ishe takangoti Ishe kumaso wefounder wedu isusu ndibaba Johani. Isusu pati kutonamata apa tinenge tine machanel ekwakatakatobva sowe redu kuvakuru. Saka ndiyo nhau yatiri kunetsana, yatiri kutadza kunzwisisana nemurume anonzi Simba Saunyama Mamba. Alright. Chandroze, pamakapiwa ipermanent here kana kuti temporary? Patakapiwa apa toti temporary nekuti hatisati takagadzirisa zviri kudikana. Right. Kana iri temporary hamungaendesera nomatare kuendesera chinhu chenyu. What it simply means kana zviri temporary kamese ibva ipo tsvaga ikuwe. Because ndotonetseka iri kuti Ishe ari kupedza time yake achientertaina chinhu chakapi munhu namata apa temporary. Makutoendesana nekukoti. Pana nemapepa here ekuti ndepamwe. Garai pasi, garai pasi. Musasadzokorere babamwe. Pamukuhwirana ndepenyu here permanent kana kuti temporary? Pamusure mama.
patiri kurwira nzvimbo takaipiwa naSabhuku naIshe. Wakapiwa ndiwe naSabhuku naIshe pekuti tiwane pekunamata. wakananga kutsvaka nzvimbo ndiwe here? Inini naye weli ndoni. Ino yakuita yako yega. Inini naye weli ndoni asi chiri kundishamisa mambo. Ini handina nawo nemukomana nditoshamisa mukomana kunonimangara kuno kunete. Iwo wakaenda kumangara wamejasti. Ndakaenda kwa Aishe Chikomba. Saka waienda kumangara uchiti ndiwani. Inini pandakaenda kunomangara kwa Aishe Chikomba mambo. Handakuenda kunomangarira baba. Pana baba waari kuzeza ndo andakaenda kunomangarira. Baba waari kuzeza ndo andakaenda kunomangarira ndikatongwa nawo yangu. Baba wandakaenda kunomangarira muPorofitiseni. Aine nawe kuti ndakasvika mudare raIshe Chikomba ndikati shenda yane nawe yangu yemuPorofiti. Ari kundipuma kuti baba Simba iwewe une zvidhoma mukomana nemusikana kumba kwako. Ndikati Ishe ndo nawe yangu enda naye kudara. Masangano honde vari wako yawo achida kuenda Izwai. Nyaya wakaenda kumangara nenyaya zvidhoma. Ndizvo aine ine zveleni. Inyaya yezvidhoma dzaichibata nayo kuti iwaka uchindisunda kuti bva papi panzvimbo pekunamata nekuti une zvidhoma. Iwewe panzvimbo pauri kubviswa iwewe wakauya rini panzvimbo iyo? Ndini Ndio wakatanga. tinotenda. Saka uya runyepo. Kuti iwe wakazobva Chipinge kwauya wapo. Anonyeka. Ari kunyepa. Anonyeka. Mwari kuti kana Sabhuku. Watakatotanga nawo wacho waripo pano. Kana Sabhuku uri Waripo. Watakatotanga nawo kuvhura pasangano pacho titori nawo pano. Sabhuku wacho. Iwe wakapiwa naSabhuku ya. Sabhuku wacho. Patakaenda kunotsvaka nzvimbo, takaenda kuna Sabhuku Chisuku. Wangwari Sabhuku Chisuku. Sabhuku Chisuku wacho uripi? Awa ndo wakangwari Sabhuku mazuva acho ndo wakagara papo. Akasabhuku wacho ndo. Apana mambo. Uripa muSabhuku. Ivi unopinda chechi ipi? John Marangi. Unopinda John Marangi. Taengwa Isaac Kisuku. Ichi. Wani mashe echishana. Mashe echishana. Iyi Marangi. Ndi makapawo ndikunamatira. Ungu mama. Makawapa permanent kana temporary? Wakauya iyanga iri temporary. Temporary. Itemporary zekuti wasifana kuzogadzira maipa iwo after wakushanda iwo. Izwaiba. Temporary. Hamuna mararambire ekupa chechi pekuitira chechi. Munopa temporary pekuti wanamatira wachizoenda kutsvaga kwawo kwaunonamatira zviri pamutemo kunoiswa machechi nekanzo. Zvamunoita kana uri Sabhuku ukapa munhu pekunamata mucommunal land, communal area, unoisa mapegi chete, wonyora tsamba kukanzwa kuti inini Sabhuku ningi ndapa chechi yakati pekunamatira. Anditi kana pari pekufanira unamata there is no need yekutombotaura nekanzwa. Asi kana paa pekuti maakuda kuti mutovapi kuti paite pawo kuti wazokwanise kutowaka nekuita sei, maakufanira kunoti tsamba yoenda kukanzo, kanzo yozouya yopega pamune mati apa. Kanzo yapega anditi podhiroiwa site plan yadhiroiwa chechi yovhurigwa file kumutasa road sikanzo. Chechi yotanga kubhadhara lease kukanzo. Ndokutanga kuzipapa. Makanyora tsamba kukanzo. Pawakauya chikubira pekugara mama. Pekuti wanamatire wakauya wari 3. Ndikubataenda pamusoro mama. Hamusi kupindura bvunzo. Handina unyora tsamba. Kana musina unyora tsamba, it means that as far as you are concerned right now wazikana. Wari patemba. Asi nzvimbo yauri kunamatira inzvimbo yodzikwana nekanzo. Yapo inzvimbo yemachechi, nzvimbo yacho yese panzvimbo. Izwaibamba. Kana uri Sabhuku hautongi nzvimbo inotongwa nekanzo rorwa tusikana.
kana iri business area kana kuti commercial area inotongwa nekanzo, haitongwi nasabhuku. Sabhuku haupi munhu shop pekuisira shop, sabhuku haupi munhu pekuwakira chechi, sabhuku haupi munhu pekuwakira service station. Ichokwadi mambo Ibasa rechiiroro rekanzo. Saka awa pavari kunamatira kana pari pekanzo, it means hawana authority yekanzo yekunga wari ipapo, because hawana paper rekanzo, hawazikani nekanzo. My legal settlers Isingaziwe nini ndinoona madhwaji vanemarani. ndosandikutaura kamusiba muri my legal settlers bambo, hakuna kwamunozikana ba, munozikana kudenga badzi kuti muri kunamatira api, bati zvekuti pamuri kunamatira ndepani hapana unoziziva. Isisangamente kapiwa zvibhedhlera tine matiri patine matese dwanwarani takazogadzira tsamba yekuti Makazodi takazoenda kukanzuro zokoresa makazodi takazoenda kukanzuro kuti tiwane tsamba yapatinona matiri. musati maenda kukanzuro papari pani panga iri WhatsApp kubhuti papasiri pani panga pasina munhu papasiri pechechi. Saka as far as I'm concerned right now, mese muri 2 hapana munhu pa. Kana pasina netsamba yekanzuro hapana munhu. Kana paakutopanda mudziko kuti maakutorwisana pasina muridzi wepo, mese ibvaipo. Tsvagai mamaisa kupasana na chechenyu zvakanaka, awaenda kwawo. Because zviri zvimurunyepera unamata mese asi makapatsanurana. asi pawakauya bambo Zvekuti pawakauya bambo zvina basa. Ngepani? aiwa ndikuda kutsanangura kuti Anglican bambo. Anglican. Yakapatsirana. Kukauya evangelical. Ikabuda muAnglican. Andizo. Ikaenda kutaka kuwakawo machechi ya evangelical iri kuwaka machechi ani? Ayo. Anglican ikadini. Asi yanga iri chechi chii? aisho Toto, John Maranga kona kabuda. wanokuta bona tabuda Aso kudira wana kubuda ere. wakabuda Saka washiri muchikunamata message. Muchikungana message. Saka chinoita kuti mimi muna mungana mimi muri kunamata himwe yakasiyana chi. Muri kuimba himwe yakasiyana, muna makaungana ipa, muri kungana muchi muri wana. Chache kunyepa chiprofita chapo. Because isha akatazuka akatataura ishoda text. Munokonzera kuti shoma madzicha pero pinda mabhazi. Ndizvo muri asiye motikari dzawo. Kukama next. Ayo sada usanyepere mwari kana. Kuri munhu unonyepera mwari ndiyo ndisikati. Vanhu vamwari havafaniri kumboonekwa rukana. Ukaona vanhu vamwari varukana it means paita satani. Pakati pevanhu vakapfeka magemenzi pana satani. Muzenzura. Chechi kuendesana kukoti. Chechi imwe chete kuendesana kukoti. Hapasina mwari pana satani mukuru. konsule mambo isusu tinoona matawa kwatinona mata hatiendesane kukoti. Tinoti kana tapesana kuchechi nedare rechechi inoperera kuchechi. Zvakatoshamiswa kuzwa Zvino iyi chechi isina dare. Haina dare sei. Unoramba dare. Dare Watu wanurikuona chakamira arikuramba dare. Iye yakamira ndiye arikuramba dare. Handiti akaramba kuenda kwamudare. Ndanoda kumbozwa kuti chii chakaita kuti arege kuenda kwakaenda kwamudare. Aiwa, hazvisina basa bazvese. Dzikisa kumwa kushama. Iyo yaintena. nekuti Ndikada kutoti zvizvi zvatombokupai basa ore. Ini ndimi muprofita. Umwe uri muprofita kuti. Ariko kumashure komprofita. Muprofita ari kuroje. Maprofita acho uya pacho. Ndombokupai basa. Ndima profita ndi.
ndiri maprofita handiti ndizvo handiti bvumai musarambe basa renyu munoona ati munoona kai ndizvo munoona ka handikamboona mhuri yabuda panze yekwarori ati mumbondivhenekere mondiya mundipe mari sauti ndikukumbiraiwa kududa maprofita chimboendai pasi mhuri iyo noti mundivhenekere mhuri iyo mudzoke muno mundipe mari sauti iwe ukapinda wobva uyapindawo aibva tozoda madzisawo senyu muri 2 background maanayo yekuti mune magona maanayo background saka ndoda mundibatire pakati pawo kuti une gona ndeupi neupi iri ripi gona riri kuuraya vanhu mumushange ripi gona rapedza vanhu ngeripi gona ratangira dare ngeripi andizvo kana kuti matoona nditaurirei taurisa kudenga nditi zita Daniel Chilanga vanobva kudenga ndiani otaura nawo aiti nyama yesu inotumwa inoita chakati ndiani mirwo ouya uisa nawo ende muite izvaibamba nyangwe bhaibheri rinotaura kuti mweya mutsvene wakadirwa azwa mweya mutsvene wakadirwa pai pamunhu panyama hazvive kuti nyama muprofita nyama iti muprofita nyama inotakura profesi chete inotakura mweya waMwari wakanaka chete mamuda kuti mamuti wenyu mamuti mwenyu mweya usati wasvika unoda mulungu hauna kutaurira ipo kuti tsvagai unobata uri nguva hondo taurai kuti muda kuti matumwa mururambe ende muite basa raMwari hosha dziripo kana maremerwe moti chikuende muite basa because inini ndinofunga kuti munozwa kana tikutaura mumachechi munyaya dzekuti uyu muprofita uyu ndinhingi uyu ndinhingi uyu ndinhingi uyu mudare uyu ndirabha huma uyu ndira taito yaunopiwa inofanira kuenderana nemabasa aunoita muchechi ukaona taito yauinayo isikaenderana nemabasa auinawo muchechi it means uri fake uri kunyepera Mwari handiti chinamato hanzi pa10 commandments murawo wakakosha kudarika kumwe ndeupi murawo wakakosha pa10 commandments kudarika imwe yese ndeupi ndechi saka kana muprofita wakurizwa muprofita muri kutedzera bhaibheri ripi chitendero chipi chamurutendera muprofita nemuprofita musame church muruzaidozotaura musame church mutanga kurisana muprofita imi musame church saka mweya wenyu muri 2 uri kubva kumwe chetero mweya yakutobva kwakadii ende kana mweya yatobva kwakasiyana it means kuti yahondo chete chete muchechi mamusina rugare nekuti maakusevha nyama instead yekusevha mweya waMwari muri hwai dzakatumwa naMwari kubatsira isusu but kana maakutadza kubatsira isusu maakutoya kwatiri kuti kubatsirei akubva bvisei uniform mazwa here bambo makatumwa imimi kuti mubatsire isusu andizvo asi kana maakuya kwandiri imimi kuti ndikubatsirei abvisa info
Muruza zvinhu zvataura poenda muri kuinzwa imimi ndimi munofanira kunga muri kuya kwandiri muchiti mambo hausi kutonga zvakanaka mweya Mwari wakagumbuka newe uri kuitira vanhu chii utsinye uri kutongera chii favor uri kutora zvinhu zvechii zvewanhu uri kuunganidza upfumi kuzviunganidzira upfumi iwewe uchitorera vana wangu vari kudii vari kutambudzika ndo basa renyiro noti kuya kwandiri moti iwewe mambo dzinga umwe muprofita urezvi ndikadzinga umwe muprofita muchechi Mwari unoti inini mukuradza ndizotaura mauya kuti ndidzinga umwe muprofita muchechi saka Mwari wochiti inini manje mambo ndiwo ashata ndiye andidzinga akamona ndizotaura Munopiwa moswa naMwari. ndinopiwa moswa naMwari kuti wakadzinga nhumwe yani yandakatuma kupi pasi kuti idii Izobatsira vanhu. takanure vanhu vangu iwewe mambo ndiwe mutakati hamufaniri kurwira land munofanira kurwira kutendeudza vanhu amuzanora hamufaniri kurwira chii mari neland munofanira kurwira kuita sei kuponesa vanhu bhaibheri rinotaura vanhu Ndibasuru mambo. Ndida kuedza ndichiti ini ndinonamata kwacho semaranda. Mweya mutsvene kana uchitakanura vanhu hautakanure vanhu kana kuti uri muprofiti uita chiprofiti chekuti unopiwa mari kunamatira vanhu hakuna mari vanofanira kutoti vari panzvimbo yavo watoedzera vamwe vanhu vanouya kunamata ipapo kuitira kuti zvitema zviderere zvitiri saka ichi profita chiri kubhadhara mari hapana mari kubhadhara bhadhara zvakuita angofanika pane mari because wakutetana kutetanako kuripangidza kuti pane something an interest in something ipapo pane benefit iripo isiri kuwanikwa yakudiwa nomwe benefit ndiyo yakurwirwa asi wachitanga wachiuya kuzotora nzvimbo iyoyi ndiwe 3 wachiya kwandiri wakauya vari 3 bonus maneto na Russia uya ripapo kuzitana Carlton chawarira kana kuti murira pachena iwe 3 wachiuya wakaunza huku uyanga sipoba wakauya vari 3 ari kunyepa wakauya kwandiri sasabhuku nguva yacho wakaunza huku kwamambo ukaenda mbudzi izvo ndinoziva kwaishe kwaenda jongwe kwasabhuku kwaishe ukaenda mbudzi kwamambo handizozivi kuti kwamambo macho yakotongwa macho maya mbudzi dzeine huku dzei macho yakotongwa macho zvanetsa mwana akazouya atiri muzukuru kwangu andiri uyu akazouya avo vakutonamata watokiliya nzvimbo vakunamata sakazoenda mberi ngenyika ubatasabhuku ambotsanangura iwo akakupai nzvimbo ndiye ari kubvisai panzvimbo saka isu toda kutizoti uyu ari kutaura kuti vanhu vakapa nzvimbo waakakumbira wakaya wakakumbira nzvimbo wakapiwa nzvimbo ndinhingi nanhingi nanhingi vari 3 ndiwo wanozikana nasabhuku ndiwo wanozikana nani naishe iwewe wakapiwa ndiani Ausore mama. taurawo Ndiri kutaura sabhuku ndinopokana nazvo. Nzvimbo iri kutaura nasabhuku pavakatipa sabhuku ava. Ndakaenda pasabhuku sematauriro awaita ndiripo vakati maona papi. Vakati tikavanongedzera kuti pasekendari, padhuze nesekendari pamachechi stand. Iwo sabhuku chisukwa. Wakatinongedzera tikaende papo tikatema na Wellington Chikoma. Na Bonus Maneto. Na Carlton Atauma. Na Baba Farai. Na Baba Patrick waripo panapa panzvimbo ore saizwa ndazwa wenda wanga uripo kana kuti wanga wasipo saka mweya wekudzinga wamwe wakubveni
ine handina kudzinga vanhu mama. aiwa kumakoti kwamuri kuenda kukanzwa kupi kuedza kwazvamuita kuisa mweya wekudzinga uchiite cheo chako. taura tisi pamusoro dare ramambo Mutasa nemakurukota zita ndonzi Farai Masanganisi. Nhau hombe yakaenda kuitika ndeyekuti kunamata kwedu kwatakaita kubva 2007 kusvika tisvike panapa 2026 tainamata mutungamiri ari Baba Simba, anova Baba Simba akagadzwa nedare rehonde vhari, nekuti sangano rekumasowe richimisikidzwa harimisikidzwi nemunhu kungoti ndawana ndibobva ngoenda pasi pemuti ubva kuti hakuna mataba. Sangano richimisikidzwa remasowe rinoziviswa vakuru muhonde vhari nemasangano akatipoteredza. Vauya vomisikidza muprofita ane mweya kuti atungamire sangano ripi iroro. Saka anova Baba Simba vanhu vomuprofita akagadzwa nedare rehonde vhari nemasangano ese kuti ndiwo waamutungamirira sangano ripi rineri. Saka nhau hombe yakazoenda kuitika ndeyekuti uyo muprofita anonzi Dhani akazouya. Auya muprofita uyu Dhani ndobva atanga kuisa chiprofita chekunyepa chinova chine proof yedare raShe Chikomba kuti akanyepera Baba Simba achida kugena ground kuti Baba Simba wane zvidhoma kukunamatisa kwese kwauri kuita mukuita kufanana naBaba Simba achida kugena ground rekuti waapostoli waende kusaidi kwake ndobva anyepera amai Naume, amai vangu inini kuti mai ava muroi vane nyoka vane bhasikiti zvinova zvakazobvunzwa naShe Chikomba kuti Dhani uri kuti mai ava vane nyoka nebhasikiti enda unotora nyoka nebhasikiti uye nazvipapi apa tizive kuti mai ava vachi muroi. Saka chiprofita chekunyepa ndicho chakonzeresa kuti sangano ripatsuke, nekuti pana wakabva watenda kuna baba avo kwozoita vapostori vagara vanga varipo kare vanga vachitungamirwa nababa avo vobva vaenda kupi kusaidi. Ndo nhau iri pai iripo. izvaizwa pane zvinhu zviya zvamuri kubatanidza kutungamira chechi nekutsvagira chechi nzvimbo yekuwaka chechi zvinhu tu zvakasiyana. Unokwanisa kutungamira chechi uri muprofita asi usiwe muridzi wenzvimbo yauri kuprofita. Because nyaya iripo handi yeuprofita, nyaya iripo ndeyekuti muridzi wepari kuprofitirwa neava mafalse prophets ndepari. Wazwa here zvandataura? Ndataura mufundisi anenge ari incharge yechaplari yeZongoro Vumbunu handiye muridzi wechechi yangu. Musenzi unokwanisa kungobuda nhasi uenda. Baba Simba unokwanisa kunzi nhasi makubva kuHonde Valley makunoshandira kwaMurembo, asi unosiya chechi iri chii. Saka kuwa kwake mutungamiri wechechi hazvinei neground ratiri kutaura nezvavo. Nyaya iripo handi yeutungamiri wechechi, ndeyekuti muridzi weground ndiani. Akamaidzwa musiyana wacho. Tabvuma kuti Baba Simba ndio mutungamiri wechechi, asi mubvunzo uri kuti izvo wariwo mutungamiri wechechi ndo muridzi here weground? Muridzi weground ikanzura. Haizi kanzurwa. Because ukanzura hamutozikani. Muridzi weground ndeyavo vese nekuti wanga uripo pakakapuwa. Hapasi pawo wese ba nenyaya yekuti hapana ane tsamba yepanzvimbo ipapo. Munhu akawapa ndisabhuku ende sabhuku ndiye anotaura kuti ndakapa ndege. Imi hamutiudzi kana ikaenda iri chechi ka handiti dambudziko romakaita kuchechi kwenyu nderekuti hamuna kuenda muchinokumbirira chechi ba, makaenda kukumbira as individuals kuti inini naJohn naPeter tikutsvagawo pekunamatira tobva tapiwa. Hapana kupiwa chechi ba, papiwa John naPeter naDavid wakanotsvaga pekunamatira. Imimi watendi wechechi mova mazoya kunamatira waipo pavo, asi handi penyu.
Uona msiyana ndozota kuti pakaenda kotsvagwa nzvimbo haina kotsvagwa in the name of the church ba, yakatsvagwa in the name of 3 individuals. Ndo akaenda kutsvagwa totsvagwawo nzvimbo yedu yekunamata, ndobva wapiwa wari wangani nzvimbo inopiwa chechi. Saka nhasi chechi yakuti nekuti tisi tiri kunamatirapo saka papedu waridzwele ndihwadaiwa waridzwele nditisu imi mune chechi chete. Maona msiyana wani maona msiyana nduzwa zvakafanana nani neRoger naLandlord. Muridzi weumba ndiani? NdiLandlord. Asi ari kubhadhara magesi nemvura ndiani? Saka Roger rikabhadhara magesi nemvura kutaura kuti imba yake bambo pasaonizota Landlord yake kuharare, iwe ndiwe uri kugara pamba pemunhu for 15 years uchibhadhara magesi nechii nemvura. Zvakureva kuti umba ndeyako here? Zvakureva kuti umba ndeyako here nekuti ndiwe uri kubhadhara magesi nemvura? Uri Roger, muridzi ana akuda nonguuya kuti bambo notice 3 months rowa pasi. Hauna kuona mangara nekuti ndaita Roger para for 20 years saka ibaya yangu hakuna mzemu wacho. Uri Roger. Saka mimi makaenda kuappointa baba Simba kuti head wechurch. Mafunga kuti tikamuita head of church, saka nenzvimbo yatinonamatira ndiye hawamukuru wenzvimbo iyo. Ayo. Baba Simba mukuru wemaactivities echechi chete, kutungamira nekuprofita vanhu nekunamatira vanhu nekuisa machurch service nechii zvese. Asi lendi paari kuitira izvozvo handipari. Asi chandikufunga hangu kuti zvinhu zvisakudii, zvisatemese musoro nekunetsa, zvokuti imi chiendai sabhuku, chiendai sabhuku. Vanhu vanogara zvakanaka, asi mugara kwazvo zvakanaka kwavari kuita ndezvokuti imimi ndii munoziva munhu wamakaita sei, ndakaisa ipapo wamakapa. Chiendai mobvisi wamusina kuisa ipapo, mosiya wamakaisa ipapo. Anzvo kana kuti imimi kana muri conflicted, muine interest, muine side, hazvichaiti baundi kutumei. Ndaakuti tini mese muri 2 ibvai ipapo. Umwe naumwe ngatsvage kumwe, watsvagire kumwe kwekuti wanamatire. Asi panzvimbo iyi kwese wese ngawabve ipapo, because hapana nepepa reownership, hapana munhu. Saka handingasweri ndichipedza nguva mudare muno rekuti ndikurwisanisa nemaRoger mairi ari kundirwisanisa kurwisa imba isiri yavo. Ndototi koti yotoita zuva rese iri kutenderera nenyaya yemaRoger tu ari kurwisa imba isiri yavo. Ayo imba lendi ndeyasabhuku, ndeyaishe, ndeye mutasarwa district council. Hapana netsamba yaishe yekupiwa, hapana netsamba yasabhuku yekupiwa, hapana netsamba yekanzuro yekupiwa. Saka ground rule remains vacant kusvikira pane munhu ane matsamba echi ground. For now munhu wese svakai kumwe kunamatira, watsvagirei kumwe ibvai ipapo. Handei hapana munhu ambai